करम खुदाया है तुझे मुझसे मिलाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, मैं तेरा हो जाऊं जो तू कर दे इशारा। छोड़े हैं बाकी सारे रास्ते, बस आया हूँ तेरे पास रे। मेरी आंखों में तेरा नाम है पहचान ले, सब कुछ मेरे लिए तेरे बात है। 100 बातों की एक बात है, मैं ना जाऊंगा कभी तुझे छोड़ के ये जान ले। ओ करम खुदाया है तेरा प्यार जो पाया है, तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, मैं बहता मुसाफिर तू ठहरा किनारा। ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा,
It was not easy. It was a long journey, but I'm here to marry. My money, my body, now your own.
money, my body, now your own. Oh, baby. 30 billion for the account, oh. Hey, Versace and Gucci for your body, oh, baby. No do, gotta for me. My number one is Tutu. Sippy Bruku Tutu. For your love it Tutu. I go Tutu. Say you do me Tutu. Cause I'm feeling the I wanna dash it to you. You can ride it to you. You know I got this in you. I love you. I love you, I love you. There's nothing above you. There's nothing above you. I like your knees. Now it's Maladiba. Makoro got Lanis or Anas. A Murgun was saying is Varanas. Murgun was it? Rupara, Muparaji. Ah, so my number one is I gotta be your man. I gotta be your man. It's okay. Let me talk to you. Say it to me. Girl, I'm feeling you. What is up to you? Say you know what I do. I love you. There's nothing about you. There's nothing about you. I like you on the knees. I tell you, say I love you. My money, my body, now your own. Oh, baby. Versace and Gucci for your body, oh, baby. Nokora tuoka pressure shika Ndona kukara ndama sinisa kupara kunema nisimira ishe kupaparika Dimeni hapia kumenu kataundi Pasimu tani machini pangu teraundi Anina sondimne saka nasi mandi frembara Kasi umute zuri background I'm happy, I'm happy, I'm happy Kusipi wanaka palaisi I'm happy, I'm happy, I'm happy Kana mchina kiwani laisi Iti oh, oh, oh Mchina kiwani laisi Iti oh, Happy yangwa hide mono kana dola coin Nikunda kufaro kandi baka bola kain Hansi gavarine energy ba happy saka mafaro Ndini ndino mapawa kumye tola kain Ndiri hai bata kuna chanda mona kain Vano titi chakuwa muna chama ona kain Happy yangu pachi gava mahara Varku gaya kutizime nino piwa nema ona kain Chireka kucha mautange kuwa happy napi
Sinema matoti marijuana na nati. Ati pachikamba inini. You need the happiest man in the town. But in the time of the one was around. Adina sondi nesta kanasi na mistress aragani kumute siripa ground. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Kututi wana kapalaiti. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Na uchina kiwa ni life. Iti oh oh oh. Uchina kiwa ni life. Iti oh oh oh. Kahepi kacha panja muna daku kikabaki. Ndaku pambira mumepo yani tazataki. Hepi yesu yako hopa ne makapa muza kampi sengu wa muchi ichaka. Ipo pamaki. Kumoda kutindiki niwe wopa kita boki. Hanta meno shima saku ita woshi. Bati nungo tairi kakutenga. Motoku na nyatenga. Ikoko nipo kuzekapa boki. Dimani hepi yesu menu patao. Patendo tamu chiri pangu sena undi. Adina sondi nesta kanasi na distress aragani kumute siripa ground. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Kututi wana kapalaiti. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Na uchina kiwa ni life. Iti oh oh oh. Uchina kiwa ni life. Iti oh oh oh. Dimani happy as a man of a thousand. But in the time of journey pangu around. Adina sondi nesta kanasi na distress aragani kumute siripa ground. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Kututi wana kapalaiti. I'm happy, I'm happy, I'm happy. Na uchina kiwa ni life. Iti oh oh oh. Akanaga Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Unamakanaga Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Sinotokutana Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Sinotokutana Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Sakatokutenda Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Sakatokutenda Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Unaitaminana, unaitaminana, unaitaminana nesiratiso. Unaitaminana, unaitaminana, unaitaminana nesiratiso. Ishepa muchato wekana magashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Jesopa muchato wekana magashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Kana Jericho baba magashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Kana Jericho baba magashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Sakatokutenda Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Sakatokutenda Jesu mundo shamisa. Unaitaminana nesiratiso. Unaitaminana, unaitaminana, unaitaminana nesiratiso. Unaitaminana, unaitaminana, unaitaminana nesiratiso. Ingakorerie Jesu magashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Ingakorerie Jesu magashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Kana koreri noze mandishamisa. Magaitaminana nesiratiso. Kana koreri noze mandishamisa. Magaitaminana nesiratiso. Koreri no uyaze muchashamisa. Magaitaminana nesiratiso. Koreri no uyaze muchashamisa.
itaminana nezviratidzo saka tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana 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 nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo inga zuva riyejesu makashambisa makaitaminana nezviratidzo inga zuva riyejesu makashambisa makaitaminana nezviratidzo nanasunoze mandishambisa mazoitaminana nezviratidzo nanasunoze mandishambisa mazoitaminana nezviratidzo saka tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo baba tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo pasino kutenga Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo pasino kutenga Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo kana mumba mangu baba mandishambisa munoitaminana nezviratidzo kana mumba mangu baba mandishambisa munoitaminana nezviratidzo saka tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo saka tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo baba gore riyemurenje makashambisa makaitaminana nezviratidzo baba gore riyemurenje makashambisa makaitaminana nezviratidzo una makavapamana makashambisa makaitaminana nezviratidzo una makavapamana makashambisa munoitaminana nezviratidzo saka tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo saka tokutendai Jesu munoshambisa munoitaminana nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo munoitaminana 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 nezviratidzo munoitaminana
Yo
Santana, wachiri kamu kamanane kamu fikana. Vamwe vaiti vacha chaya mafoto, vamwe vaita panna zicha pera muchoto, vamwe vaita meno nezo pavo ikoko. Nasi vaso unga nisa vano saka toisa maoko. Haiwa nasi vabasa nikwa. Hure, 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 dobeberera. Hure, Savana, maunganiza hama zvipozi zere mapo zida avakuzunza zvikwama masawira ari kunyama vanhu vanyauta mukanwa mifananidzo tora iyasvidi kuzvikanganwa torisa vaperekedzi vanonwisa mvura bedzika pambiro kacho tengiro zvidzatumwa natenzi mabati chada kunzwa kuti matedza matirezi mabataniswa muupenyu mvura imwe pechi chipaikisi vachati nguva yatasvika ndeyekisi vachati maunganidza vanhu pakudatisi vachati sekurwisana mumanikisi vachati woiwo aiwa nasi vavataniswa hure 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 with your mouth still remember the taste of my love. With your eyes still smile from the street. Darling, I will love you till you're 17. And baby, my heart is simple as heart and sweat dream. I'm thinking about people who they love in mysterious ways.
सितारे रहेंगे। आसमान में जब तक सितारे रहेंगे, हम एक दूसरे के सहारे रहेंगे। नजदीकियाँ या हो दूरियाँ, बस प्यार ही रहेगा दरमियाँ। राहों में नहीं धूप का हम, ठंडी छाया देगा हरदम। पवित्र रिश्ता, पवित्र रिश्ता, तेरे मेरे मन का। पवित्र रिश्ता, पवित्र रिश्ता, तेरे There comes Rosemary. Our bride. Wonderful. Rosemary. They welcome to the wedding of Rosemary Clever. My child, right now, I know our marriage officer without him, he is a very important person this very hour, this very day. None other than Pastor Mukazi Bachazombera Moko, Bachia Kumbera Basarese, Ukurozaki Seveke, Bachadofisheta, from here now to start Sopeza. God bless you. Rosemary, kubva tezvara. Go ahead. Tukauti mutambire. Tikona vachitambira. Tezvakafamba zviri nemwanasikana kuti ndomita handover.
mwana clever. Inotora 40 to 100 years. Kuti ite fermentation inyaita wine chaicho. Asi Jesu within a split of a second akagadzira wine nekuti iye pachake akakoshesa chinonzi muchacho. Asi
Jesu chete akakoshesa muchato. Kunyange Paul muvhangeri mukuru, a well-known evangelist, akafananidza kubatana kwakaita kereke naKristu ndozvaakabatanidza zvekare sekubatana kwakaita murume nemukadzi. Saka wanano chinhu chinokosha chinofanira kubatisiswa chirege kukanganikwa zvayakamirira. Saka nekuda kwaizvozvo ava tichakubatanidza nekuda kwekukosha kwemuchato. Vamwe vese ngatigarei pasi kusariparira. Tinoda kutenda Mwari zvikuru. Imimi vairi Clever naRosemary ndoda kukutongai nhasi sekutonga kwamuchaita mazuva guru kuti kana chiripo chinoita kuti imimi musabatanidzwe nhasi munofanira kuchitaura. Kana mukasachitaura tinokubatanidzai zvedu, asi zvichange zvisiri maererano nemurayiro waMwari. Kana pasina chikonzero chekuti musabatane, kana pasina chikonzero tichatanga newe Clever. Kana pasina chikonzero unongoti handizi nechinhu. Chiripo here Clever chinoita kuti musabatanidzwe nhasi. Kana pasina unongoti handizi nechinhu. Hongu handisi wechinhu. Tiro maoko. Chiripo here Rosemary chinoita kuti musabatanidzwe nhasi. Ukasachireuka kusachitaura tinokubatanidza. Tinoti dhunge. Kana pasina unongoti hongu handisi wechinhu. Hongu handisi wechinhu. Tiro maoko. Kuda kuti kutarisana. Tarisanai eye to eye, ziso to ziso. Muchinyemera, you must cultivate and teach smiles. Right. Iwe Charlie, Clever, unomtora here Rosemary, kuti umude umufadze umukudze ave mudzimai wako wesvitsa. Kana uchimutora uchimuda uchimufarira, iti hongu ndinozodaro. Unozodaro here Clever? Hongu ndinozodaro. Tinotenda. Iwe Rosemary unomutora here Clever? Umude umufadze umukudze urege vamwe vese ubatire kwaari Clever chete, kuti Clever chete nemvura. Ndizvo kana uchidaro iti hongu ndinozodaro. Hongu ndinozodaro. Tatenda. Tiro maoko. Bata maoko. Right. Itai msevera na padhuze. Right. Tarisana maziso. Tarisana chaipo. Right. Throughout to say this, I think this irruption is the main. Hello. That best down there, Pano. Munenge muchedzera mashure mangu asi muchazotaura zvenyu nemasoko enyu sekudzidzisai patakaita ndizvo. Right. Ini Clever. Ndinotora iwe Rosemary. Kubva nhasi nemazuva anouya. Kuti uve mudzimai wangu wesvitsa. Kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Paupfumi nepaurombo. Pakurwara nepaupenyu. Ndirege vamwe vese. Maererano nemurayiro waMwari. Ndibatirire pauri. Apa ndipo pandinopika mhiko yangu. Tiroe maoko. Saka kuti makatarisana nanotarisana yati vanhu vanotarisa pasi ndizvo. Because this is one of the best weddings in the history of Southern Africa. Right. Takuda kuti Clever chitaura nemasoko ako
taura nemasoko ako usingatedzere marriage officer because pane vamwe vakazoti ataingotedzera kana aisareresa. Go ahead. Rosemary chave mukadzi wangu upenyu hwose. Iwe mukadzi wachakarama naye vanhasi kusvika pakufa maererano nemweyo waMwari. Tirei maoko. Ukuwasha number 1. Right, tarisa maziso. Inini Rosemary. Ndinotora iwe Clever. Kubva nhasi nemazuva anouya. Kuti uve murume wangu wesvitsa. Kunyangwe zvakanaka, kunyangwe zvakaipa. Paupfumi nepaurombo. Paupenyu nepakurwara. Ndirege vamwe vese. Ndibatirire kwauri. Maererano nemurayiro waMwari. Apa ndipo pandinopika mhiko yangu. Tirei maoko nateteko. Right. Takuda kuti Rosemary unyatsotarisa mumaziso uchitaura masoko ako, tinonyatsotenderana kuti madzimai ndiwo anonyanya kutaura ndizvo. Right, go ahead. Inini Rosemary ndichave mukadzi wako Clever my whole entire life. Ndichave amai vana vako the rest of my life. Ndichamira newe whether zvakanaka kana kuti zvakaoma, ndichamira newe semukadzi wangu. Ndichakuda forever. Mango. I think we all agree that Rosemary can speak English like London. Amen. Right, not in a marriage school. Taurabena pa next stage. This arikubusikana wewe. Ane marins, ane mete, awe kunomberi. Mete zelutet. Ariku elimini bright. What's you kunomberi? It's okay. Best wakana kati wale moko. Hakuna pakala kile kimasi. Tunauti na marishukuru. Tikatarisa kunoko. Tikatarisa kunoko. Tikanya kuona. Kuti Clever na Rosemary vanhu vakarongeka. Right. Tarisai muone zvipanapa. Muri kuona rini yakanaka, yakaita sekutenderera ndizvo. Ndachitarisa kuna kuti inotangira papi inogumira papi, inoona kuti hapana painotangira, hapana painogumira ndizvo. Ine yatinoti roundedity kana kuti roundness. Zvinoreva ndezvekuti rudo harufanira kuguma. Ndizvo. Kutozoti nhasi vanhu vakadakachatisa vazodai. Right. Tikatarisa mukati mune makarati amenoti makarati mangani. Munozoverenga muzokumbira muzoverenga. But yakagadzirwa nedombo rinokosha. Kutaridza kuti rudo chinhu chinodi chinokosha, chinhu chiri precious. Chinofanira kunyanya kubatiswa nekuziva. Kudana kupengesana ndizvo. Faka zvatogweta isu navadzimai ndizvo. Vanhu vanofanira kudanana chaizvo kwete zvefake zvechokwadi. Saka toda kuinamatira mhete tichadzinamatira ndizvo tichanamatira. Toda kutendai Baba. Tinotenda nenyasha dzenyu, tinoropafadza tichideclare blessing pamusoro pemhete idzi. Piringa ipo kwamuri tatenda muzita raJesu Kristu. Amen. Right. Saka tatanga na
kuti aita basa chaizvo toda kuti munyange kupfekedzwa ringi dzake nekuwanda kwadzo tokupai time yatoti ample time ndizvo monyatsobata ringi idzi zvakanaka ndizvoka parojekerere mumaandikirikirikireko good right monyatsobata zvakanaka very good inini clever sechiratidzo chekuti ndinokuda iwe mudiwa wangu nezvese zviri mandiri ndinoti neii mhete ndakuchata muzita rababa nemwanakomana nemweya mutsvene ameni right tinapopededzai ringi dzacho dzakawanda dzinofanira kunge dzakabva kuhonorolo kana kuti kuhunjurasi right tikuvapa nguva yekuti vanyatsopfekedza chaizvo ndizvoka because maichale vane choice dzinotyisa tirovere maichale ruoko right tinoda kutenda inini rosemary sechiratidzo chekuti ndinokuda iwe mudiwa wangu nezvese zviri mandiri ndinoti neii mhete ndakuchata muzita rababa nemwanakomana nemweya mutsvene ameni tinotenda zvikuru ende vachena now tisati tasvika panext stage ndoda kuti mugotenda ukatarisai vanhu muvataridze kuti machena zvakaita sei vataridzei pane vamwe vakatosiya mariki kare right tinotenda zvikuru takuda kuti muchipfugama makatarisa kuno madzitete ngauye nemazambia ngomira ikuga mazitete pane vane mazambia nhasi weziberi anofanira kuhoswa zvepamusoro right motisiduke zvekuita toda kuwanamatira ndizvo awanamatira tinoda kutenda pane zvikuru right pfugamai takatendeka maoko tawanamatira tinoda kutenda ibaba neropa rajesu kristu tinoropafadza mhuri ishi tinodeclare blessing baba pamhuri yatanga nhasi ishi nezita rajesu kristu neropa rajesu mbiri kaikipa kavachengeta mhuri yangu itatenda uye mucheretedzi vana zvose muzita rajesu amen right akusunge sumukai makabatana maoko mutarise bwana sumukai batana maoko tarisai bwana right sumudzai maoko enyu aripamatisudzai right inini samarriage officer akatendwa nehurumende yezimbabwe kuti nditsvatise ndakudeclare zviri pamutemo kuti ava vairi vave murume nemukadzi muzita rababa nemwanakomana nemweya mutsvene haleluya tinotenda zvino toda kuti mutarisane futi kana vamurume nemukadzi zviri pamutemo kana vakamboita musikanzwa hatizvizivi ndizvo hatizvizive zvinizvo
kana kuti bridegroom. Ndizvo clever. Officer bride kana kuti bride officer bridegroom. Whichever way. Saka tinozongomira chete takuenda panext stage. Ivava mavideographer vemakamera vangani kana vakati zvaita ibvai maita chaizvo ndizvo. Then we move to the next stage. Isati tizokuenda tine muchato futi. Ndizvo. Right. Go ahead. Right, I didn't want to my mirror. Shabbat Zakem. Did you know? John and my Shabbat Zakem. Not Zakem in English. I want to buy a bit of Scana. I'm about Zakem. But shall she never check the secretary? But zvazviri kureva chete panapa significance yacho ndekuti mai ava vari kuti inini mwanangu ndakusununguka ndizvo ndakuchengeta ndakupa upenyu hwese kusvika wachimandara wakuonekera wapfumvura wakuti chiyo nana clever ndizvo right takona mai vakabereka mwana komana right zvazviri kureva ndezvekuti vari kuti iwe mwanangu ndakurera. It's not easy kuti vanhu vasvike pakuchata ndizvo. Panororwa panodii. Mai vakaita basa. Ava mai vakaita basa. Ndizvo taakona chisumukai. Mai vega vega gavananga pamwana wavo vachipa kendi. Vachitanganye namai vakabereka mwanasikana. Ona ladies. Endai mutambidze kendi. Tikona mutambidze kendi. Tikona mai vakabereka mwanakomana wavo vari kutambidza kendi. Endai mutambidze kendi. Yes, vai participar. Vai, ativar o novo. Vai. Já
zvinotandabodza kureva kendi riri kupfuta pane zvakawanda zvakaitika muupenyu in the process munhu achireva. Saka nhasi uno takuvaona vari vairi ava vachibatidza kendiri ichi. Ndo kendiri ichinoramba ichipfuta iri kutaridza kuti ivo va chinhu chimwe chete. Saka tichaona vachibatsirwa nabest right. Batidzai kendiri yomuri 2 batidzai kendiri right. Majeda rabai makabata yemisa right. Andinoona kendiri iyi yavabatidzai kutotanga imba yavo titatanga imba nhasi murume nemukadzi inyama imwe chete ndizvo. Saka tida kudzima chibhachura nechisista ndizvo. Tida kubvisa sister Rosemary tobvisa brother Clever ndizvo. Saka ndikaverenga ndikati 1 2 3 toda kuona kuti anokasira ndeyani ndizvo right. Hatina anodzima pa2 hatina anodzima pa1 tinodzima pa3 ndizvo. Tiri kutaura kuti zvechisista zvisina zvechibrother mababa namai zviri pamutemo chaizvo ndizvo right. 1 2 3 mai vatangira ndizvo right. Zvinowanikwa but ikendo ndenge chipfuta ndizvo iwe ri kutaridza kuti vaatanga imba yavo mabhesi chigara zviri pasi. Toda kuti vatangogara pasi gara zviri pasi iwe ndenge chipfuta tatanga imba yedu ndizvo takuenda panext stage. Vanhu kana vachatisa vanorayirwa ndizvo timbogara pasi titeerere. Tapedza kuvarayira tovadzavasayinisa muchato wavo vari kujeko imba inoda kurayirwa ndizvo. Tinotenda Mwari zvikuru. Bible sobramari rinotaura ina Genesis chapter 2 verse 24 rinojekesa pachena kuti murume anosiya imba yake mukadzi zvakare osiya ndizvo. Vairi avo batana voita nyama imwe chete voita nyama mbiri kana nhatu. Zvazviri kureva chete ndezvekuti murume anofanira kubatsirira mukadzi wake chaiye mukadzi achibatsirirawo kumurume wake chaiye. Anogona chete kugezesa Clever anokwanisa kumugezesa ndiRosemary. Mai vake hazvichaite inonzi untouchable unhateable. Ava ndonyama imwe chete vanotenderwa kuti vanogona kunge vachigeza vese. Ina anigone kugeza namai vangu ndizvo asi nekudzimai vangu togona kudii because ndo vanobatana vachita nyama imwe chete. Zvino izvozvo dzidziso yedu ndeyekuti inini pandakachata I was a virgin, untouched, unused. Ndakaraka maupenyu huri principled. Ndikati Mwari I will never touch a woman. Ndinomira mudzimai wangu vandichapuwa. Ndogara ndichiita kutaura vanhu kuti ndakuita chifundisi checoincidence. Ndakadana naMwari nekuti Mwari akandigadza aona kuti zvakafanira. Saka dzidziso yatinopa ndeyekuti takuchatisai nhasi hatitarisire kuti Clever anozoita small house kutsvaka mumwe mukadzi ndizvo iye akawana Rosemary ushi watinoti muzukuru wacho akanaka zvikuru. Munhu ngaabatire mukadzi wake chaiye kwete kuita small house kusvika yamedium yava house chaiye ndizvo. Bible sobramari kutaura kuti righteousness inoita kuti guta nation ikudzwe asi kusaurama guta rinopara. Pane chimwe chivi chinoita kuti mhuri yese iparadzwe. Saka kurudziro yedu ndeyekuti munhu kana awana mukadzi stick to one person. Zvinhu zvekare zvanga zviri archaic zviri under delusion zviri bad.
imba fanira nayo kushamba kwao ndikataura kuti makavaka good house ndizvo murume anotsvagira muri imba pekugara motokari yekufamba nayo murume anotendeka ukaenda kubasa uchidzoka chero ukaita vasikana vakanaka zvakadii unodzoka uchiziva kuti kumba kuna rosemary kunyanga mwari pakati vachitaura munhu ngaatendeke unoda kuti kana aids ichinzi iri musadza ngaikuwanire musadza imomo kwete kuenda kunotsvaka unofa inini vandakatraina ndiri mufundisi vatichapini zvekare kupolisi tine vandakatraina navo yatinoti squat 23 of 93 pane vanhu vatakatraina navo ivavo kuchipurisa so far tasara tiri 2 vakasara the rest vakafa neaids kufanai unofa vamwe ndina kaenda kunovaviga ndatomufundisi ndichiona kuti ushu angava nepotential yekuita zvope kati afa ndakutoti ivhu kuvhu dota kudota guruva kuguruva munhu andakatraina naye unofa saka toda kutendeka ndizvo stick to one party mukoma baba nababa ndizvo tinostika partner imwe chete chiure chekare kare chevanhu vaitaura kuti vaimura vachitumidzira mabhasikoro kumusha madzitete ndezvekare mazuva ano akuchahurwe ndizvo still to one partner chiura hachibhagari indakataura ndikati ndiri kuzoita mufundisi anonopedzerwa kuti iyo muri kuona gentleman iri kuparidza iri koza handipende kuparidza kunoparidza kuzvere gentleman iri kuparidza iyo aiwa boyfriend yako ndakati handidi kupindwa kadaro handidi iva munhu ari principal raramba kupenzi wakati twasi ndizvo joseph akatiza mukadzi wapotifanga akanaka isaita kaandakadzidza theology pane inonzi extra biblical material information isingawanikwe bhaibheri but iri yechokwadi inotaura kuti mukadzi wapotifa vaisinosaudza zvekutamba painoita time kana 3 months kutsvaka kuti angaite mukadzi wapotifa ndo mukadzi wapotifa anga akanaka anga ari irresistible asi joseph akatiza imbotaura kumunhu ari kudzidza kutiza unotiza unopedzera waita zuru rakapinda nyoka ndizvo saka mukoma chale baba chale namai chale tiri kutarisira kuti uchava an exemplary family ndizvo ine mufambiro wakanaka ine maitiro akanaka ndizvo then imwe nyaya tinodzidzisa zvekare tinodzidzisa kuti kana vepanyoni vakuuya baba chani vanofanira kumhanya ndizvo kaka mbudzi ichirikwa huku kwete mabhurera marodhurana ane muto chaivo chaivo vachibikirwa vanhu vachitya kana vepachani vakuuya maichane momhanya muchatyoka gumbo zvonzi murora indavaona kumusha ndokwanikaenda kumusha mai vangu vakufana vanenge vaida kuona murora vavo vanototaura kuti kwemurungu wangu yari unoda kuita murora anobitirika so bitirika murora inini panoatezvera vangu ndakandoputsa toileti yakairiko ndikavaka mutapatapa wetoileti nepekugezera nemugoti ambo yangu akazoshaya zvanga zvatova kudhara unoda kuvamukwasa iva upenyu ngava upenyu hwakarongeka iva munhu ari organized akarongeka upstairs saka tikuti isusu zvamakupinda mumba menyu izvo kana foni chaiyo pane dzimwe foni dzinotorwidza inini kana madzimai avo aida kutarisa foni vane she is free pane vamwe vanoda mvusenere chayo resiri
chisiri kuda kuti chionekwe nemwe partner. Saka Rosemary, you are free to access the phone. Clever, you are free. Kana wako date message, pisa date message you. Phone. Saka tikuti hama dzepanyoni mukwasha unoenda mukwasha mara ilizve kunzi havanzvanzi ndinotonidzwisisa mukwasha kama anganzwisise munototi mukwasha kuda muromo geji ndizvo vepachana vanoenda straight kuna Rosemary. Ini mai vavo vachikafuna havanitaurei manikazi vanozondiudzana vanoenda straight vananyatozozwisisa pamuchaka izvo ndazvina problem atenederesei ndizvo ozoti zvivezvo zvinoparadza muchaka murume nemukadzi hafana kuparadzana kuendo mutani kuti umwe vanenge vambaa kuti umwe ari kuaustralia umwe ari kubelgium kana kuti kusweden andi kutsvaga mari wasvika kusweden vakusvika kuchiroorwa nemurungu ikoko murume wavo achitorowa mutogo kwaanenge ariko haisi femili yakabvaruka femili yakadaro. Saka inokofana kugara pamwe chete ndizvo murume nemukadzi tinotarisira kuti mugare pamwe chete ndizvo. Saka tichanamata ini ndakadhikleya kuna Mwari kuti vese vatinochatisa handichatise munhu anohura. Ukangohura chete ndakuchatisa uri kurwisana nevatumwa ndizvo vatumwa chaivo nekuti ini mufundisi wavo adakuvhura daita chihure ichocho. Saka takudhikleya tichinamatira mhuri ndizvo nevese vatirikunzwa kana pana ari kuita musikanzwa mukati umo zvechihure ibva wasiya nhasi kusiya chaivo. Stick to one partner. Kwete mukadzi rega ini kutsana kuri in conclusion tine process inido processa estate mupurisa kana akashaya ndiyo processa futi estate ndiri kuprocessa yeumwe akanga ari officer charge inspector ndizvo akaita officer charge kukaroi akasiya mana ikoko kubulawayo kugwerisenduro akasiya mana ikoko kumutora shanga akasiya mana indiri kuti ndapedza kuita mapepa ese zvonzi homira ipedisa kupinje office kune umwe mwana auya rega ndikutaure if you live a complicated life upenyu dzararama upenyu hwakadaro even upon death you also live a complicated estate yako inonetsa. Pane umwe munhu akatenda handiri kuchata nemukadzi handiri kuchata haundiri kuchata nemukadzi wakamutorere mukadzi wacho hanzi haisopeda hatichatesi wakamutorere chi mukadzi wakamutora sei unonotongwa namari izvo. Ini ndine mufundisi wamwe anotaura nenyaya yevhijiniti. Kana pane vasikana vasati varoorwa chengetedza vhijiniti yako haimeni inochengetwa inoda kubhirekwa nemunhu achakuroora mumandara unochengetedzwa ndizvo chengetedza mumandara wako kuti ugozochata uri virgin untouched and used paruchekera unoda kubvisa indakaenda kundobvisa kombe yechimanda unoda kumbobvisirwa chimanda ndizvo ndaitaura vasikana ndikati bendekete harikobatwe bendekete satendere munhu bata bendekete imari imombe dzababa idzi sabata bendekete handisei ndudzi isingatyiwe kwainoswera mereja haikude. Pane mwe munhu akati afundisi ndida kuroorwa kwakudai inini ndiri muprofita ndinoona zvisingaite ndobva ndaona ndikati no munhu uyu pane zvaari kuti taura chokwadi chokwadi ndine mukomana saka uri kunamatire kuti upe mukomana namwari sei iwe unaedza tendeka tokunamatira panoita miracle. Saka toda munhu anotendeka ndizvo but first family is the best in the whole world. Tifugamise zvo zvedu hakuna mama. Tinokutendai Baba neropa raJesu Kristu tiri pano Baba pamuri ishi ndiri kudeclare blessing Lord
Jehovah God, a blessing that remains. In Jesus' name, the ropa righteous, Biriga Ipebago, Tatenda Zita Jesu Kristu. Amen. Tunautenda mari shukuru. Tabuda kushika pango yetu tunakisaina tsamba zao. Vaya na music, mochikiro na music. Kakanya no ya nyoro wakisaina. Kakanya no ya nyoro. Hizo hapo.
panguva ino toda kuvasumudza zvekare vauye kuno mberi. Zviya madhosekutari ndomunyori ndizvo, saka takutamidza mai muchato, asi vachabvobata pamwe chete nababa vachitorwa mapikicha. Good. Vakabata vari vairi saizvozvo, mafotos achitorwa saizvozvo. Tinotenda tinoda munhu anobata muchato uyu ozovapa vakasununguka tivanore maoko. Pamwe tinoda kuti vari kupimbira angova pamwe chete munongofamba muchitaridza vanhu makabatana munosvika uko redikapetiyo mobva madzoka kuno toita zviperi. Munotendera baba chale kana kafamba makatakura muda kuti fambai muchenda uko tichiona fambai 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 kuti vaive nanofanira kunge vari navo vachifamba pared carpet vachifamba pared carpet kuti vanyatosvija saini mukadzi anogara ari kupiko right fambai zvenyu. Just 3 minutes to this, but you forgot to say Wakadai wakidai wakidai
our marriage officer, Pastor Mkazi, ni basa roshera vaita kubatanidza vaviri ava kuti vaive baba namai Charlie. Wonderful. My goodness, what a candy rose. Jesus. Israel, that's your day. Gatibomera maoko chinjenda marriage officer. Nebasa navaita rose. Kubatanidza vaviri ava vavamba namai Charlie vakagara upasi kwenguva ino iyi. Welcome Baba namai Charlie. Wow. Tinotenda zvikuru taakoni kune program yedu. I think time yedu tiri manager. Tiri behind within a few minutes as plotted on Transbata. According to our program, about 20 minutes of my speeches, and after 20 minutes of my speeches, we are cake cutting according to the program yedu ino iyi. Tinotenda zvikuru. Now cake cutting nama speeches yedu tine vanhu vachakumbira kuti vazoikuno mberi kunoko vazope speech saka navakumbirwa kuti uye kuno mberi. Just take 2 minutes chedu usanyanye kutora nguva yakareba. Just 2 minutes utiradza mufaro wako nekuchaja kwevaviri ava baba namai Charlie. Chafara zvikuru from now kusvika tizopedza muma 4-5 aiwa tichaseka chaizvo. Chafara zvikuru panzvimbo inoyi. Saka murekwa Rosie mazitezvara vaido vekwanyoni ndovatinotanga pamukana baba amai tete sekuru neshamwari yaRosie kana iripo dheni nekuchechi. Baba amai sekuru tete neshamwari yaRosie kana iripo dheni vekuchechi. It's unfortunate very sorry kuti hamuna kutisai imba yekuzvibatsira iri kuseri uko katendera kunaiso ukatedza madziro paseri apa ndo pane imba yacho iyoyo. And for the benefit of those who understand China, Zhang Shuha, Hu Hashe, Shang Sho, amwena kuseri koko. For the benefit of those who understand China, right? For this moment, tikumbira baba vemhuri kwanyoni namai nedatete sekuru neshamwari Rosemary nevanomirira kuchechi. Tinotenda zvikuru vari jega ndazvifanira kubva vangoresponda very fast kuti vatazongoti baba kana varipo then tete then sekuru then shamwari murekwa nyoni then tozoenda kumurekwa Charlie first. Represent the Nyoni family. That's Rosemary's father, her mother, her aunts. So I'm going to give a brief history about this beautiful lady who's sitting before us. Hallelujah! And the sister, the firstborn in the family of Mrs. Charlie and Mrs. Ndima from Binga. Hallelujah! I would like to share with you today briefly about this lady who seated here, representing the Nyoni family. The beautiful ladies. Rosemary Nyoni. She was born on the 3rd of March 1977 at Wange Hospital. She did a primary education at Baba Primary School, that is in Victoria Falls. That was part of her primary education. Then later on she did a grade 7, she wrote a grade 7 examination at Kumalo Primary School.
school, that is in Bulawayo. akanyora kukumalo Buluwayo exam yake grade 7. Later on, she went to Evelyn High School. Nekufamba kwenguwa akazoenda ku high school. Evelyn High School. Evelyn High School. In Bulawayo, where she did her secondary education. Buluwayo akaenda secondary education. Hallelujah, church. After her secondary education, angopedza secondary education yake, she underwent a few courses. akaenda pasi pemakosi akati kuti I'll just name a few. chamotaura mashomanene. She did home catering. akaenda home catering, zvekubika zvomubaizvo. She also did a course in basic nursing care. akaenda basic nursing care, kungodaro mukuzvidzidzisawo. And after undergoing these courses, apedza macourses aya, she worked at a hotel called Inyati Hotel in Victoria Falls. akaenda kuInyati Hotel Victoria Falls. This I'll have to repeat. izvi ndoda kuzvidzokorora. She worked at Inyati Hotel in Victoria Falls. akaenda kuInyati Hotel Falls, where these two met. kwaakasangana naCharlie. They used to work at this hotel. vaishanda pahotera avari vaviri. Hallelujah. From there, she worked in various health institutions that near Harare. akaenda muzvikoro zveutano zvakawanda muno muHarare, Using her basic nursing care course. achishandisa kosi yaakadzidza iyi. On her character and behavior, or let me say on her character and conduct. Pahumu hwake nema-approaches. Because I stayed with her while she was still a young girl. ndakagara naye achiri mudiki. She used to take care of my kids because I'm a working mother. aisichengeta vana vanoda kuti vanoshanda. So she's a well-behaved woman. saka mudzimai akanaka zvikuru, Very respectful. anoremekedzeka zvikuru. I didn't have any problems. I didn't encounter any problems the time when I stayed with her. anamboda dambudziko pandakagara naye. The other thing, she's so obedient, Charlie. Let me remind the Charlie family that we are getting someone who's so obedient. pane chimwe chinhu ngandiyeuchidze muri kwaCharlie kuti mune munhu anoteerera, Cheerful, like the sister. anonyemwerera sasista wake. Hallelujah. So, lastly, I'll say she's a hard worker. chekupedzisira ndinoti anoshanda zvikuru munhu. So, Mr. Charlie, vaCharlie, you didn't make a mistake. hamuna kuzotaka mistake. Lastly, chekupedzisira to the Charlie family, kuna kuCharlie family, I'm saying you are so blessed makakomborerwa to have her. kuve naye. To Clever, kuna Clever, I'm saying you have found a precious and wonderful wife. waona mukadzi anokosha zvikuru. Thank you so much. Notenda zvikuru. Thank you mama nepresentation. Your family are still waiting for you. Tienjeza kawani kwa sekuru shamwari ya Rosemary Kanelimo bali kwa ele. Tete walipo. Tete wakomba in the message. Oh, I'm sorry, Chirungu, that's not his work. Oh, my goodness. I got you to God. You want to see more? My way, what Jesus Christ. Unogona. Tatenda zvikuru. Right, murekwa Charlie. Vakwasha vedu. Baba mai, tete sekuru. Neshamwari kana iripo yaCharlie. Ndinotozopedzisira nekuchechi kana varipo. Kana kupasa aripo kegari. Charlie family. Ngatuye Joni, ngatuombe mwako chuni wachuya.
Haleluya. Ndinokuda itete nekuti makandiberekera mwana anonzinzwisisa, anonditeerera. Haleluya. Ini muchinoona ndiri panapa ndakusta 49 years kuswera mangwana. Haleluya. Takambokura takamboti kumba kwedu handiti. Asi munhu akandinara nditete wangu. Pane mukoma wake Amosu. Kuna nzadzi yake Mai Clara nemuchaka mukadzi wake ari panapa. Clever uyu nasisi vake vanonzi Mai Teacher. Takanga takangoenzana kudaiti nekuti tese tikuma 40 something. Kuti ndigone kutsika mugomo mukomana ari papapo. Tichibata mugomo tikuma plaza achindidengezera. Akati mama uchagona. Haleluya. Haana kana zuva rimwe chete rakandishedza nezita. Haleluya. Vana vatete vangu vanondirespecta. Tete makaita here vakandiberekera mwana akanaka akadai. Rosi ndakupa mwana uyu. Uri kumona haana chijanga. Kwenda hakuna zvijanga. Sazomupisa nemafuta. Kana akutadzira ndini mama ndakabudza kuti ushamwari yangu Rosi. Ndakakugamuchira kumureperu. Handiti vekwanyami I salute you. Ndinokutendai. Handigona hangu kutaura chirudzi chenyu asi tinongoti nechekwedu ndinokudai ndinokufarira makatipa Rosi. Clever wogara nemukadzi wako zvakanaka. Mashoko erudo ndeanodiwa mumba. Kurovana chaiko vakuvake musha. Rudo ndo runovaka musha. Kugara mazva nemagokora mwananga ndochinovaka musha. Ndingamane zvakawanda nokuti rudziro kwedu runotaura ungatoda kuswere wese. Haleluya. Vaperekedzi I love you. Vaperekedzi I love you. Vaperekedzi I love you. I salute you Rosi. I salute you. Baba Kithi Mwari vakuitire zvakanaka. Mai Kithi Mwari vakuitire zvakanaka. Mazviita here. Also, Mama, I love you. I also love you. Actually, we're going to meet up on a second time. Fight that you will put it up. Let me know what it's good. Gawawi, Kapisa. Gawawi, take it and go. Baba Midla, take it and go watch me. Baba and go watch me. Sebu and go watch me. Gawawi. Munhu anofanira kutaura zvakanyanya kutotanga kutaura nhasi. Mufanira kunzi Clever, mufanira wako watakakura naye achiri mudiki ndine kakira mugamu kebhora achitamba bhora fana. Saka toziona kubvira kudhara ma1980 tichizivana. Saka adashungurizika sega kuti ndizivana nomiro panapa. Vamwe soro pamasipichi vari pamasipichi ndonota Clever ashano mosipichi. Ndikatibeta kuti ndingonozokupa usipichi pamberi pake. Clever wanifadza. Mufana wandango kutaura kasmall history nemufana. Takasangana first tiri vadiki. Saka zvakaitika ndazvoti ndakatanga kuwana woimba kutaura. Mufana yaakushanda kukozi ndobva asangana nezvanzi mudhara ezvino zvidanimo ini munemba noita sei. Ndikati Clever zvawaora chinhu chokutanga chaunofanira kuita muno mutaura tsvagai kugara. Saka Clever anifadza seri because akazokwanisa kutaivua akavaka imba yake akaroora. Saka ndozvikuza handina mashoko akawanda ekutaura zvakanaka yake. Atenda zvikuru sekuru muzvikuru ani vamaharare. Right, vachiri kuheretete. Okay, Baba, okay. Haleluya. Indida kumirira panapa kuda kuzadzisa ndingati ngureva asi ndashaya ndotara chiti ava mapapa vaita zvandifadza. Takabva kure muupenyu zvichioma zvichirwadza tichibatsirana, asi mukutaura nemukubatsirana pane mashoko andakataura pamuri zvinova ndozvazadziswa nhasi tichitinohama zvingaome zvingarwadzi asi Mwari vane nzira yavakakubatsirira. Muchaita zvakanaka muupenyu hwenyu. Saka ndofunga nhasi ndangozadziswa handina chimwe chokutaura asi ndatenda kuti zvamaita. Thank you, Baba. Thank you,
Last born mameli into number. Ndiro chipiri family man saka kufara zvaitwa nehandadza zvakasingarogomundisi hatisiudzirwa kumhuri yekweri handawo mashoko akawanda muchato wakanaka zvikuru kwose. I didn't know kuti Charlie last born. We last born. Alright, thank you. Pane shamwari here. Then we church and varipo. Hallelujah. Hallelujah. Today is a wonderful day. Amen. Kufara zvakanyanyisa mukomana akagara apa nemusikana varapa. I started knowing Baba Charlie way back, I think 72, 73, way back. It's long back. It's true, mukuru akakurira munzvimbo yakazvidzika zvakanyanyika nzvimbo inonzi Abaikas. Abaikas is very, very, very far. I used to visit them there. Vaigara kwamukuru vamweni vangu. Ndichitamba naye mukomana but he was very young. Saka patakatanga kugara kuno kulenana kuno. Ndauya kuno kuWesley. Mwari vatitiwo zvakanaka tikaonai pedu pekugara. There was an attraction yekuramba tichifarirana. Then I later asked one question one day. Ndikaona kuti this guy. But wakanyatsokurira kupi chaiko chaiko iwe. Ndopakatanga kuntaura nzomemidzi makuru. It's a place iri kwaAbaikas. Ndochipfudzisisa manje nharaunda yakakurira. I later realized that we were fooling around when we were very young. Taitamba tese ndikatanga kuva nepicture yehow we grew up. Saka zuva rinhasi ndoda kutenda Mwari kuti Mwari vanokusimudzira kubva nechimwe chiyero vachikuisa pane chimwe chiyero. Seriously, this guy was not supposed to be where he is today, but with God, I thank God very much because he is somewhere. Kubva kunzvimbo yakazvidzika kusvika pane chimwe chiyero chekuti as we speak today, he is one of the best men. He is one of the blessed men in the kingdom of God together with the wife. Ndinotenda zvakanyanyisa amai changu Mwari vakuite zvakanaka. He found a very good husband. I know him very much from childhood to where he is today. He is a good loving husband and ever smiling man. Take care of the wife, she's so lovely. She always takes of you and also she loves my family together with my wife and everybody. She always calls me Bamkuru because of the family background he is here. And one thing that is very good, you are in the same church as I just what you said. May God bless you. Thank you so much. Kapenda shukuru pana kapaita chirungu pana. Saka kandona nao kona tisone chirungu Mungu ndikamcheneka. Tinotenda shukuru pana wekuchechere. Then to adaita next program wekuchechi. Vari kumirira chechi. Vawe vape speech nodaka madzedu idzi. Zaita zvakanaka idzi. Thank you. Amen. Ndikufara upamuchato wabana maichanyu. Isi takapinda nawo kuwadzana phase 3 kusakaniraidzi Antioch tima elders avo. Saka tikufara taivakurudzira maichanyu wendatsava kuti munhu anoteerera. Saka taivati tingoti kuna baba mbachani mofanira kuyadzonamata imi. Imi musoro wepamusoro mofanira kuti ungamira mai vachaenda kuchechi. Saka iwe kuti basana asi ndichauya mama ndichauya ndichivakurudzira zvakare mofanira kuchata zvatichata asi kwakanaka saka tichauya kuchechi tigochata zvese saka tiri kufara tichivaona kudai vachata zara asi titi makorokoto nenyaya yekuchata tiri kufara zvakanyanyisisa. Amen. Thank you, Mama. All right, we are done. Speeches zikazipana nekasara nekusaziva zvenyika nalipo paukama ikono ofreva asi tinotenda kuti taedza kuti tiite kuti zvidaro vanhu kana kuti vachivatisa speech right now nekuda kwenguva dzedu taakuita switch kuissue yekeke kuti tichiona program yekeke cutting. I don't know vari kumiririra
kuzotichekerawo pfeke panapa varipo here ubva yakuno mobva wangoita basa ravo nekukurumidza kuitira kuti tikwanise kubata nguva dzedu tichiopera maoko tichiwana vachivamunomberi. Thank you mama. Amen. Tinotenda Mwari, Mwari ndi Mwari wakanaka, kuti tiri pamuchato wakanaka watiri kufara, watanzwa kupupurirwa kwemukomana nemusikana uyu, zvakanaka zvatiri kufara nazvo. Saka tasvika panguva yekucheka keke. Ndokumbirawo mai Gweze kuti tiri kuona pano pamberi pedu panapa kuti tiri kutarisana nemakeke akawanda akanaka ane makala akanaka, nekuti keke rinomiririra chii, kuti vanhu vese munhu wese anenge achata keke rinenge riripo rinomiririra kunaka nemufaro wekeke, kuti mukeke mune zvinhu zvakawanda zvinogadzirisa keke. Mune shuga, kureva kuti chii, mumerejiyo yatiri kutaura kuti nhasi pana baba namai chari, mune zvinhu zvinosanganikwa nazvo zvinonzi mufaro, zvatiri kutaura zviviri. Rakabekwa futi nesalt. Salt inomiririrawo futi kuti vanhu vanombopinda nepamatambudziko arehwa namarriage office aya, kuti pakurwara, pakutambudzika, panhamo, zvese zvinosanganikanwa nazvo. Rine zvakawanda zvinosanganiswa zvandingatsanangure nguva yakatowanda nekuda kwaro, asi iro rinomiririra manje zvinhu zvakawanda. Saka mufaro wedu masikati ano kuti tikumbire baba namai chale vauye kuno mberi vatiitira chinhu chikuru chakanaka kudai chekutiunganidza kuti tifare pamwe chete navo, tichidya navo pamwe chete keke iyi. Saka tinoda kukumbira kuti ivo varidzi vauye kuno vagozotipakurira mufananidzo wekuti kana vaenda kumba takumboona maichale ini ndiri mbuya wavo sezvandakavadzidzisa kuti kana murume achipiwa mvura kana chekudya sadza anopa akaita anenge kutozviona muchekechedzewo kumba kwavo kuti ndo zvavanoita vari kumba kwavo izvi.
Tokumbira kuti
mufundisi wavo kuti tinotenda mufundisi makatichengeta mukatirera tikateerera zvamanga muchitidzidzisa nhasi tabudirira. Tinoda kukutendai kuti Mwari wababa venyu ngaakudzwe.
Thank you tinotenda zvikuru maringe nepurogiramu yedu takuda kuti tizoona vaperekedzi vedu vachienda kumafondozi. Tinokumbira zvikuru kuti vaperekedzi kana maenda motikurumidze kudzoka because executive nekutarisa kwemapa anokuita kuti presentation yedu kutive nenguva yakakwana tisazomhanyimhanyi asi kutive nenguva yakakwana. Saka please whoever ari responsible mumasteps ikoko ndingade kutomuziya kana atoripo ari kwera please tibatsirewo kuti executive kotapadzituma hapana pakuita kuti tinyasomaneja zvinhu zvedu nenguva yakanaka. Thank you. Right now ndichikumira kuti tidzwe kuti chikamu chedu chakamira sei uye chaita sei maisheku zvamwedu arrangement yacho, asi chikuru ndechekuti paarrangement regai tione vaperekedzi nevachati vedu vachibuda vachienda kumafondozi. Isu tese tinoramba tiri muno then tozoziviswa kuti arrangement yekudya kwedu kana avaina mafondozi yakamira sei, kuti zive tese kuti pachaya nomwe chete anozoti ndakashaya yakamira sei. Right, tichiona vaperekedzi vachibuda